Kutopedza nekutorara. Yenge ichinaka. Watanga. Ndoda kuziva kuti yenge ichinaka. Kana yenge ichinaka ingotara kuti yenge ichinaka. Chimunipa one mote. Andina musudo kutaura kuti yenge ichinaka. Kana yenge ichinaka ndokupewa ngotai. But nasi. Yenge isinaka kamunhu kamaitaura. But izvoti akamunhu kakasipa hapo nasi but chimundipa ka. Ndanakiro hausikorera zvokupezva kunyatsa kuda kunyatsa kurara. Saka makutokodzera nekunakira. Timboona yakanyatsa kuchena ndaiona yange yakachena but yanakira zve. Chindipa one more time wataura ndikasati ndanakira unondipa one more chindipa ndamuka. Paukuya Sara ndekuti muzotya mangwana muchiona bhora namukongo tokugocherai pamunenge muchiona pasina yakagochwa yatopera. Saka puya gochwa pera. So ngo chindibvunze kuti manakiro